Ini ndanga ndakarara kumapasi 6 ndopa ndakanzwa munhu kuchema kwaita achema ati baba vangu manje ndakanzwa fanga munhu ari pagedhi pangu ndikati ungangoponderwa munhu pagedhi rega ndinoona kuti chii chiri kuitika pandiri kubuda ndichingovhura dhoo ndikanzwa kuchema kuya hakusi panze kuri mumba ndipo ndakada kuvhura dhoo remumba muya mandikumva mukuchema dhoo rikuramba kuvhurika ndikati pano kumushando wamwe kana zvikatyoka zvikadii ndinoripeya mandashandisa chisimba kuvhura dhoo riya varavhurika. Padhoo parakavhurika ndakatoona vanhu vari pamubhedha, mumwe autoona rotarisa ake foni yake mukadzi ndianga ari kuchema uyu. Ndakubvunza chii chaitika, ndiri kuda zvinhu zvangu zvakatorwa nemurume chii foni. Ndikati yakaita sei? Foni yakabiwa gore rakapera, akaitorwa nematsotsi nezvimwe zvinhu zvakatotorerwa zvakawanda. Zvikanzi ndiri kuda foni iyoyo. Ndopa ndakati inji madzibaba, imi mune mafoni hopo, torai one foni mupe munhu nyaya yefoni ipere, hatala kuinzwa kuti watora foni yangu vakapafana. Handisi kuda iyi, ndiri kuda iyoyo yacho yangu yacho yekambudzi ikako. Handisi kuda imwe foni. Ndikati ati ndio foni ende iyi itori expensive kuda kafoni kenekambudzi. Handina basa zvinhu ndikutoda kafoni kangu ikako. Murume pakada tataurewo mukadzi atokwidza izwi zvatoipa. Ndakabvira kudhara chikuverengerewo, ndakabvira kudhara chikuverengera ine ndichikupotsa. Izvi zvaitika muri padhoo kubvunzawo? Ndaida kubvunza nditori mukati. Mukadzi asumuka maipa mubhedha. Hatuna kuti apa pane zvada kuitika pandanopinda pakati pavo. Murume asumukawo pandanopinda pakati pavo. Ndikati kandoda kurova ini. Zvikanzi hapana chii mukadzi kana simba raanga anaro racho ndandisati cherudzii. Ndikazongoona bata zipi akati wanga rakacheba panga pachisaiji ndakuchopa murume zipi. Ndipo ndati dai so panakamura chicho bakataro yabva raendako. Handina kuziva kuti ane banga ranga aseta kudhara uko. Ndopakanditamba napo vanditora banga riya pakamboda kudaiwa ndobvaona kuti ndoribata pakadai kenyingi kechitunhu ndopandanobata banga riya ndaribata bva aita rekudhonza ndoparakandicheka manje paruoko apa. Right. Randicheka ndationa manifazi haapana ndobva nebanga riabva futi kumurume ndo akanzofambisa banga zvekucheka. Murume paari kudai paakadai uwo hameno zvanga akuona kana zvanga akunzwa. Akada kubuda apo vamudzvanyirira nedhoo kumudzinyara kwaita sekuru ura wangu zvokuti panga akadzvanyirwa nedhoo paipa umwe ura wanga uri panze pemba pemumba, imwe iri mukati. Ndobva kwanisa kubva padhoo ikapa pamba aya mavhara pamukuona akasiyana nepamwana iropa irori yatofushirwa.
asi zvinhu izvi zvinhu zvaimboitika here muchigara nevamaigara navo muri kuti madzibaba vanga vari munhu akaita sei nemudzimai wavo pakugara? Vana ava pakugara ini ndichivaona takagara taimenge takagara zvakanaka tisingazive zvemukatikati memba mavo mani kuti vaiwirirana sei sei. Zvoti pane zvimwe zvisingabude zvatisingakwanise kuti zvatisingakwanise kunzwa kunze. Zvino makarapwa here ruoko urwu rwamanga muchitsanangura? Ruoko rwangu rwainzi kudii pakukwara kwamakaita pamakaenda kuchipatara? Kuchipatara tasvika tikanonzi hakuna mushonga, endai munotenga mushonga. Vatinyorera mushonga. Alright. Neinjection iri kudiwa, toda tonobayiwa izvozvo. Alright. Awa tinotenda.